Muri kuti mune hope dzamakaroti. Dzingave hope dzei? Ndingangoti hope dzakatanga kubva, ndingangoti kubva last year pakatanga nawo yakanetsa nawo yema all white part ne pakazotanga kungoita zvekugochwa pakagochwa 10,000 kgs dzenyama. Nepakazotangawo batwawo maprofet achingonzi arodanana nevakadzi vevanhu vachingoita zveupombwe ndobva ndangopiwawo hope kunzi ndivake ngarava. Ihope dzekuvaka ngarava hongu. Akakuti ivakei ngarava ndiani? Hope dzangu ndodzakandiudza kuti ndivake ngarava. Makaudzwa kuvaka ngarava nehope dzenyu hongu. Saka apa chamuri kuda chii? Apa taida kuti vanhu vatibatsirowo nematerial kuitira kuti vanhu vasazocheme kana ngarava yasimuka yakuenda. Saka taida kuti vanhu vauya vatibatsirawo nematerial. Inenge ichitakura vanhu vangani ngarava venyu? Chekuti totozoona kuti inotakura vanhu vangani kana taona kuti material yacho yakwana here, kasi pane zvinhu zvakawanda zviri kudiwa. Mune chiratidzo chekuti ngarava yenyu inenge yakamira sei? Hongu. Zvinhu zvatisati tanazve so far isolar geyser nemasolar system anozotibatsira kuchaja mafoni kana taamungarawo nesatellite dish hatisati tanaro. Zvakatikutsvagawo jojo tengi rekuzotakurira mvura amureza tinawo, flag yezimbabwe taanayo nepo yacho yekuisa flag taanayo. Haudhu tinokwanisa kuiwana zvedu but pane mawindow frames mamwe hatisati awana achazenge ari pamarooms engarawo. Nechimwewo chinhu ndachikumbirawo kana pane munhu anokwanisa kutipawo wifi newiland kuitira kuti patete amungarawo paya tisazoregedze kuposta pamaui edu pamasocial media pages edu. Inenge yakakura sei ngarava yenyu? Ngarava yedu iri 4 feet pasi ne 6 feet kukwira mudenga ne 2 feet kudzika kuzasi kuri kumashure kuno. So mungarava venyu mati inenge ichitakura vanhu? Zvevanhu totozoona tapedza kuigadzira. Zvinoita vanhu vane muna Zimbabwe anonetsa ukapinza vanhu vakangosiyana siyana vanotanga kunetsa nenhau dzepolitics. Saka pavanhu tinotozoona tapedza kuvaka ngarava. Mungazivo here kuti ingave ichi ine ukoshwa kana kuti ine value yakaita sei? Hapa value futi tichatozoona kana tawana zvinhu zvese zvatiri kuda bcause haukwanisi kuisa value pachinhu chisati chapera. Munobatwa papi kuti vanhu vakudhoneterei zvinhu zvamuri kuda? Izvozvo tatisati ane space yekuitira ngarava because murungoona kuti chinhu chihombe. Saka kana tawana space ndopatinozovaudza kuti vauye nezvinhu izvozvo. Saka zvamunazvo muchidimbu zvingave zvii pangarava iyi? Ipo reflag yenyika inoyi uye ne headlamp nehorn zviri 2 ndozvatatawana zvo.